Mai Oshomole, idoya panapa da kutaura newe. Ndiri busy ni mukumbodeiko. Munonetsawe mimi. Aiwa badzimai nditore nguwa ba. Ko zvinomutondo zvineiko. Kungotaura 2 minutes mwete inyizo manga muchiita. Okay, ndauya kwacho. Taura nyaya yenyu muti ga. I don't have the whole day. Nyaya iyo ndachida kutaura nemi ndokuti Oshomole munombonyatsomuona sei. Munoreva inaimi kana muchiti ndinomuona sei. Mwana wangu kandinomuda. Mukumboedza kuti kudini naye mbaba imi. Zvochokwadi chaizvo inini Oshomole andichinzwisiseba. Mwana wangu ireyo kana toka wino mimba panapa. Hede, mashura angu akaboiliswa Mwari wangu. Ndidzore ndisati ndachikora mumwe munhu panapa. Zvauri kutaura izvozvo wakazviona kupi naiwe? Akwana unditira uma baiwe ndisiye nditaure zvechokwadi. Chimwana chichiribo kufanana neniba. Handiziye kuti chakatodzani. Chino mapanda anonge unyenzi. Isi kudzinza kwedu kuribe zvinhu zvakadaro baiso. Naiwe, saka unoda kuti mwana aite sei? Handiti ndo necha yake here? Necha kutodini kweyo nyongono yako iyi. Indiribe musoro mukuru baicho chinozi kudzoro. Choti maziku kamwe anenge agawe. Wakati kisi chimwana chagawe baichochi. Ukwane wanzwa. Kana wabva uine stress dzako usade kuya kuzondineta panapa. Uri dutyere murume. Ndimiti varume tokanyorwa pamatoilets mimi. Wakutya responsibility ka. Ngatisatuka neba wazwa. Ngatitaurei. Ini ndoziva kuti mwana mukomana anofanana naabambo wake. Izvi zvokuti mwana anotsukuruka kudai nenge mangu yokuodza visiku ndiitira bainini. Oshomore asi mwana wangu ba. Ndochokwadi. Uyu ndiye mwana wako uyu manje. Wanzwa ka. Usade kundinzwa. Oshomole uyu idofo. Iwe uri dofo. Ndo first thing chinoratidza kuti mwana wako. Aiwawo, nodzewa idzo. Makatofanana zvese. Oshomole hagoni kana kutaura chirungu. Iwewe same. Kufanana kushoma ikoko. Usiku anoita weti mumagumbezi. Iwe ukauya panapa wakadhakwa unoita weti. Iwewe na Oshomole same WhatsApp group. Usado kugodoka ba panapa wanzwa. Ndokona kukupunzumura. Chimwana chako icho chinotoka chiboyepi. Munhu anomazi kutsoka raundi nenge mbendo. Aiwa barume. Zvara zvako mwana ndiye achaita mwana wangu yeye. ZvaOshomole zvindazvida baini. Naiwe, unozviitireiko izvozvo? Mwana yeye wauri kuramba ndiye achatozokuchengeta wakurwara nemadira ako aunoita vakadzi iwayo. Akatokura achatozoita kana dokta mwana yeye yuyu. Aiwawo, kuribe dokta akadai barume. Wahwere wangasapere kubaiwa majekiseni okufa. Chimwana chako chichata kana chimbavha chokupedzesera ichi. Shotiro ikweyo. Uri mbwe munhu wanzwaka. Ndidoribe basa nazvoba. Nyangwa wakatodini. Ndidoribe kana basa nazvoba. Manje mwana yeye uchatozomuchengeta usingade uchida. By fire by force wanzwa. Usanyepe bakuribe zvinhu zvakadaroba. Ini nasekuru wangu wemuprofita kumasowe. Abamba wangu wemusine bhenzi kuwadzidzuko. Inini panapa ndiri musondosi kuwadzidzi. Chitarisa chimwana chako zera rake rakutobhema mbanje dzomupopo. Mwana asi wangu bauyu. Ndoda kuti undudze baba wake chaiwo wazwa. Iwe utori zimke chairo. Handikwanise kuramba ndichipikisana newe. Ita chero zvawafunga wanzwa. I don't care. Aiwawa ndite izvozvo baini. Kuma DNA kokupenga kuye. Mune ndinodanana nokablazi kai kuti results abude zvomunenge muchida. Waunozona wakunzi probability 0 wayo ndo wanenge waramba kunyoporiwa bakani. Uri mbwe munhu wanzwaka. Ndaisi wataurira kuti shiri inozongofa inaro chete inozongofa siya ichipaparika idzungu inozongofa asi pakupedzisira aiburuke inozongofa